Zvaichatora pamberi pedare ichokwadi kukumbira Mwari andibatsire. Vamorisi mabika makashedzwa ndaramo nyandoro maine pamuri pamakaisa waini pamakafedza about 10 hectares samashedzwa ndaramo nyandoro muyozopa zvakuzizere kuti makapaona sei nekuti muri musunga 25 ine irikombo ichema sei pasana ndinoiti pana panapo Pamusoro imambo pamusoro machinda amambo ini nangu ndinonzi Morris Mabika ndiri district registrar 26 Harare. Ndakati ndichipfuura muna Mukwati building ndokuona zveministry of mines zvainzi kune inonzi agro mining. Then ini ndikati makore angu akufamba basa rakuda kupera musoro wakuchena nditsvage zvekuti ndiwane zvekuzoriritira mhuri neshamwari yangu. Ndokumva ndaaplya kuministry of mines ndokumva ndanzi lokurakura zvobuda ndikati rakudira kupi ndikaunzi kuBeatrice. Taenda kuBeatrice kuye takamborasika ndichiona vanhu vakasiyana siyana vamwe vachinzi masabhuku vasiri masabhuku. Ndikati zvinondodii ndokumva ndazoti tasvika tikazoona sabhuku wedu hangu zita ndichanyatsoziva hangu zita asi ndinovaziva ndikavaona ndokuti masvikiro zvinondodii handingasvika ari maoko kutsvagawo tunhu kwandakatsvagawo twandisina kunzi ndatumwa kana kuti ndanzi nandiuya nazvo kwakudunda kwemwoyo wangu kuti ndiwane masvikiro. Tasvika paye sabhuku aivepo nguva iyoyo akati no iyi nyaya inoda musha. Zvino zvainoda musha zvinofanirwa kugarwa dare nemusha. Ndikati alright zvitsvene chega ndichitsvagawo kana madrinks ekuti vanhu vaungana tichitaura nyaya yedu tichinzwisisana tichiona kuti tingawirirane sei maererano nenzvimbo iyoyo. Tasvika ndwaikatsikana mundari manzwa ere bude panzi yakatsikitsira musoro ngabude panzi bude panzi mushure mekunge musha waunganidzwa vanhu vaitaura zvakasiyana siyana ndokumva tavaudza kuti ndo nzvimbo yatapiwawo iyi yeagro mining. Nini ndikati hangu mumwoyo mangu personally I was interested in agro part of it. Zvemining hangu zvanga zviri kure nini asi ndakangotiwo kana paine chiripo chibatsire nharaunda nevana vemusha neniwo ndichibatsirikawo. Ndikati ndokumva ndati zvino zvandaratidzwa magodhi nenzara ndodii. Musi watomuwana uye ndakaona akachekwa kwangusara zvisimbi. Ndikati kuzvinondoita sei. Ndikati alright mumusha munomu hamuna here vechidiki vanokwanisa kuisa fence wire tikange vakawanikwa vamwe vaikwanisa. Ndikati alright ngavandibatsirewo kuti ndiise waya iyoyo vatikatobatsirana nenjuya nezvinhu ndichivabhadharawo ndichiita sei. Ndikati waya yapera iyi zvinondodii kuti ndinenge ndichigarawo mudhere kana pai chega ndichiisawo pekuti ndikwanise kuita kugara ndokuti mumusha munomu hamuna here vanokwanisawo kana kuvaka vakawanikwa vaikwanisa. Ndopatakavaka tikaisa slab. Zvino ndiri kubasa mumwe musi ndopandakafonerwa neLens zvikanzi aiwa vaMabika zvamuri kuita izvi chitombomirai zvese zvamuri kuita. Ende ndakabva ndamira kubva 2022 kusvika nanhasi ndakangomira. Ndikati alright ndokumira ndakadaro kusvika ndazoti ndodii. Ndikati rega nditsvage ndokumva ndasvika kwamambo pamusha pamambo ndikasvika ndichitaurawo zvichemo zvangu handiri zvikanzi uya kumusangano. Munoti kudini nezvavakuzva munoti kudii murume uyu achisvika mumusha menyu munomuziva here? Murume uyu paakasvika mumusha medu akasosvika patikibva taungana musha isu takangoti tione mapepa ako akabva asimuka kutopinda mota achibva atoenda mapepa ake akatoramba kuaburitsa.
vakaisa waya nini yava vakaisa vana vemusha here vanhu vakaita sei ndina ruzivo ivanhu vakaisa waya atoziva kuti vakabva kuvillage yedu here imimi mundau imimi maini yenyu akaputira kupi inini handizivi kuti but pakanzi tsamba samoni yangu yakanzi tsunga village 5 ini pandakauya ndichiratidzwa mapepi handisingatombozivi kuti ndiri kuenda kupi ndaitoenda kutonononzwa I think ndo maini yamuri kubvunza ndizvo saka kurai maini yamanjibvunza pai pane pandakaona pane chijarata chakapedza mwezi chine sekomatuso ndiko langi ndiko kwandika oi verengai madirection aripo mono ndipo here itsamba yekuministry of mines yakapiwa here ndipapo here madirections aripo akanzi 4 kilometers whatever Four kilometers from Chenje school. Baba kirenje kuyambuka kuya kutsunga pane 4 kilometers. nyange ndichipinda nepakati azviti nai vanoziva chirenje primary chirenje school ndizvo munobaziva baba kusvika mutsunga pangaite makilometers mangani taurisai swaivadarika unoona kuti tichitaura manje iwe wakangodedzera wakagara ka hatichazidare manzwa uchibva pachirenji usvike pakutaurira nechijarata ichocho chepa break 4 kubva pachikoro pachirenji it's almost 5 to 6 days. saka ndipapo vadzosere kansera verengai chidhindo icho miraika verengai chidhindo verengai vanhu vanzwe zvakakwana Mines and Minerals Act Certificate of Residence. dati chidhindo The Ministry of Mines and Mining Development, Provincial Mining Director, Mashonaland East Province, 19 December 2022. komba macho district ano Oh, pure box 155 Marundi. uko ndekupo district yonzi chiko No. district Address iri papa. Bali baba Minister of Provincial Agriculture Ministry. Iri pa GMP Marundi. Ira apa. Ukano semwai. But bakatonzi Minister of Mines. ini ndiri kuti pakanzi marodheri haisi manyame here Aye. Zvawakaita ministry kuprovince vanodhinda address iri papapa nekudhinda chidhinda kuti tinowanikwa kupi tinowanikwa mumarodheri mashist ndokune office dzeministry of mines dziri dzeprovince manyama haina yayo manyama inotouya futi kuzoklema inotozopiwa zvidhindo zvachona kumarodhera kune stembi iyoyo kumaronderi vachitsvaga but province yedu ingowe mwechete. right mubvunzo wepiri imimi muri kumaina here kana kuti muri kurima inini handisati kana zvekumaina handisati ndatanga but pari zvino yesezvo ndandati agromining nepamwoyo pangu ndine zveagromoyo ndozvandinofarira mubvunzo zvino uda kurima here kurima nekuchengeta zvipfuyo ndichibatsirana nevana venharaunda ndozvandandinazvo mumwoyo mangu hamuchade kumaina
kumaina kana zviripo handirambe, handisati ndatsvaga mageologists vanokwanisa kuona kuti pane chiripo here kana kuti hapana, handisati ndaziva. Saka vanhu vakapaona nenzira dzipa kana musati matsvaga kana zviripo kana kuita sei? Apa ndandiri kuti inzira yekuti ndinge ndizosvika pakubudirira muzvishuwo zvandinenge ndinazvo. Mining hairevere kuti penyu pasi pamusoro hapasi penyu. Zvinoitika baba, apa gore rega rega kubva 2022 nanhasi kuMinistry of Mines tine mitero yatinenge tichibhadhara. Mubvunzo maunzwa? Ndatichi? Mati muchikuda kumaina. Kana muchiita mining penyu pasi rakati pamusoro. Zvinodetsa manje kuti mwari pamusoro mabatsiri. Taurai baba. Zvako ndezviri pasi pamusoro Hapasi papo. ene ndofunga Ndepani? Taurai shona. Ndepani? Ndepemurimi. Waitiri kubvunza iyi atikuomesera baba. Itsamba yenyu yamuratidza panapa ndeyekuMinistry of Mines. Andika? Saka isusu semushaka tikutoti kwakatouya muchero wegoridhe. Ndizvo. Saka isusu tingakutambire here iwe unoda kutorima chibage chatorima kana fodya. Investment wacho uripo here? Alright, baba zvamunotaura mashoko makuru. But zvinoga handingachiri gomba riri 10 hectares ke. Ndinenge ndichidye ndiri ipapo. Vashandi kudodii lendi Sofa wakaendapo rini? ndakauya 2022 December. Pa 2022 wakarima makore mangani? Apa paigara mushando wangu aingo ndikubvunza iwewe kuti wakarima makore mangani? Ndofunga 2023 ndazoisa cabin. Vairima zvavo nzungu. Ndikubvunza iwewe ndiyomuriso nzvimbo zokuti vairima hatisi kuvaziva. Wakarima pakaita sei? Kuti Pa 2023 yacho iyoyo wakamborimawo pakaita sei? pakati ko Zvakabatsira nomusha. chikafu hapana noshaya chekudya. Ko iwewe tsamba yako zvairi yekuMines. Gomba rawakachera iwewe from 10 hectares pakakurawo sei from 2023? Kana wakauya uri wemining? Handisati ndatanga zvekuchera, handina zvandakatomboita zvakanyanya. Saka musha uda kuudza kuti iwe aiwa iwe musha nhasi uri panapa. Utaura zvauda kuita musha mawati munhu. Zvauda kuita musha. Ndoda kuisa matanga zvekurima, matanga ehuku nemabhoho emvura irrigation kuzobatsiridza kudiridza zvirimwa zvacho kuti zvisafe nekutsva nezuva. Nekuti panenge pachibudawo revenue kwete yangu ndega nevanenge vandiudza ava zvauda kuita vandinenge ndichishanda navo. Ko mutero uyu uri kuubhadharei? Ndikasaubhadhara unogona kukanzurwa. Uchikanzurwa weiwe wakada kuda kurima? Handi uda kubhadhara kasurima? Ko zvino nzvimbo yacho ndingangogara here? Aiwa, tisati vanhu vemusha makobatsirane newe. Handitika notoka iwo havakutambire nyaya yako ukaita ngonopenga kuti hazvemining yoida kurima. Handiti uri kubhadharirei kumining iwewe uchida kurima? Ndakapinda neinonzi agro mining. Agro zvinongoitira kurima, mining kurima kuchera pasi nekurima pamusoro. Musi wakaratidza mapepa ako iwewe yanga iri waibhadhara kuMinistry of Mines chete. Handiziva kuti akasiyana nemadzidzisi acho yananga iti agro mining kana akangofanana nemining. Ndandichiri munzira yekuti zvinhu zvacho zvigadzirike, hazvigadzirike musi 1 nzira dzacho dzimwe tisingazivi. Mati muri director ukupi zviya? District registrar KG6 Harare, tongogara parasi. Saka mukukundikana sei muri mauto? Aiwa, hadzisi kutika idzo. Inzwai musha tinodzoka paipai zvakare ndizvo ari pakati panano naiva mabika mirai ndimotaura vamabika mirai ndivabatsiri kana muchida kuhwina vanhu ndizvoka musateerere politics dzemusha mavo kuti munofamba nanhingi kuti anoshora nhingi machinzwa nekuti isu mashoko atinoda ndeasabhuku nemusha committee
Tizoka. Saka inini makati munomubatsira anenge ari kuseri anenge epolitics yemumusha medu dzatanga tinadzo uri muuyi unokundwa usaende side. Wazvinzwa? Wakatoona wauya naye kana anokusapota iwewe achivhiringa uchitongwa ibva wamudza unotikanganisira zvimunyarara. Hongu shungu dziri pano ndada kubatsira. But it was the politics dzakaya dzirimo tingadzomusha medu pakare. Saka ivo vanhu ivavo vatita sei nondikanganisira zvinhu. Andiunza kuti utarape pana vakutodaira kare. Ndiri kuti muganhu wako iwawinaye muganhu wanani. Mazira unoita iwewe. Inongoziva pandakafenza. Vabula taurere. Ndima ikubatwa nevana vamabika Rimisiro. ine village 4 saka vanova village 5 izvinoyambura futi zvinobata village 4 saka vanotaura nemishamisi zvangofanana nava Pindurai mvunzo ndoda kubvunza iyi. Vari pakati pemuganhu upi noupi? village 4 nevillage 5 Chete. Mapedza murimiso. Ndimtumena. Kusection kwenyu kuna agro mining ene. ndandobata kuti nditaure mining yakaincorporate kana kuti yakabatanidzira ngekuti agro nokuti kune vamwe vanenge vachitotsavatsava izvozvo vakuzokwanisa kukwana saka ndekuti mining yakapatika kuti agro ava vagone vakaapulaira agro vakaapulaira kapatika vakanoti agro chete saka vanogona kuzochuza nokuti ndinoda kuti agro nogona kupa pamusoro paipino kana kuti nogona kuita bhoti saka mining ndoenda kuti iongororo vakataura kwake ndoti vatavatidza kumining kana vanhu vada kugara mumining vaigona kuti mining chete chete ministry yakadaro then lands neagriculture ndodhila neside kweagro but vanhu vemining vanepatiwavira vakuti agro mining vaita basa Mutumenu. Munomuziva? Ndatovatanga izvozvo. Apa ndiwe nharaunda imwechete. Muvakidza vamurauya nayo. Pa2022 achiri munyowani. Baba, ndataura chii? Ndange nchida kuti vamabika from 22 until nhasi nemakutoshanda kai Kushanda kwataita kuti ndakaerecta fence. alright memakugara Ndinogara kuchitumbisa. aiwa vepo kwenyu ndokugara pamemakugara Ndato. makore ese iwaya mamwe makugarapo tange takataurirana nemusha tikawirirana here Patakagadzwa dare nemusha hamusimi wandakasikuona. zuva ramabatiza naindiripo Aiwa ndakotizire ndipo. zuva ramakanzi ndini yakuti kuti itore mapepa makagara nemusha kavira nditi muchiri kuziyoke zuva rekutanga ndaindisipo zuva rechipiri ndakati tone mapepa ere Kutiza handitize. makapinda mota mubva maenda hasi kutiza Pamwe makundi mistake na nomwe munhu. Alright. Alright, asiri. Itinongodzoka mumashure futi. Ndizvoka. Nekuti isedari tinokupai mukana. Pamabika. Endai kuna musha we5 ne4. Ndizvo. Muisa nyaya yenyu panyowani kwavari. Kana vakutambirai kuti mugare tinokutambirai. Kana vati mubve tinokubvisai. Saka chimbonotokupai mukana zvakare. Musi wechina changa tiri kumupfure. Tinotosvika nyaya dzadi dzatogadziriswa. Saka iye nhasi chiendai munokumbira mutaure nevanhu. Asi inini zvamutendei kuite dzakandiwandira. Chisimukai baba. Mambo somugano mambo. Unouya. Yo, Yo uri mambo wesa mugani ikoko. Yo uri mambo wesa mugani.